Nyoka inogara muMercedes Benz yangu nekuromba kwangu kwandakaita mugore ra2024 kuendeswa kuNigeria, asi ndakaromba nekusaziva. Umwe anokwanisa kubvunza kuti saka wakarombera chii? Ndakarombera kuti ndinge ndichizodiwa nevarume vane mari dzavo. So far zviri kuita shame. Hakuna munhu angambova pacompetition nemunhu akaita seni, because ndine mbinga imwe yandiri kumhanya nayo anondipa 12k each and every month. Zvekunzi dai kwanga kuri kunzi ndiri munhu anofarira zvesocial media stereki, kana ndaisawo maprojects angu pane mamwe mavideos andinomboona pano pamaYouTube, vazhinji muri kunyika kwamunenge muri ikoko maikwanisa kuti muri kungoperekedzawo vamwe mukurarama, hamuna zvamuri kumboita. But musambowara vanadhiya, because uchiwana kamari kaunenge uchiwana zvitori nani than kuti unge uchizonzi unorara nevarume vamwe vaunenge usitombori namafeelings navo, so that unge uchikwanisa kuzotora maspams avo uchizopa nyoka yako, nekuti inongorarama nekudya izvozvo chete. Ndinopiwa 12,000 mukoma. Kunyange zvikanzi zvimaprojects zvandiri kuita, kana kukanzi kunenge kwadhakwa, handitomborina kana fee. Mwedzi watinenge tisina kumboita kana profit, ndinongoziva kuti I'm just going to take part of that 12,000, ndikatora kana 3,000 ndoendesa kuproject riri kumabroilers ikoko. Tinenge tichingoluka sekunge tiri vanhu vari successful, but tinenge tichitodanana nembinga. Mbinga yandiri kufambidzana nayo mudhara zvake wechikuru, atova kuma 80 something years, but vakaita mari kudhara. Saka ndakatangirawo ndiri muSouth Africa kuJoni, ndakaenda zvenzara ndainge ndakaonda, ndakaita kamosquito chaiko. Mushure mekunge ndasiyiwa nemurume ndiine pamuviri, ndikasvika pakuzvara mwana, murume wangu akange asingabatiki, saka ainge ari muCape Town. Chandaingoziva ndechekuti anogara mulocation inonzi chii, uye zvekare nepabasa ndainge ndichiziva kuti kurestaurant kwaainge achishanda kupi, but akange asingadi kuti ndige ndichizogara naye muCape Town imomo, because ainge achida kumboexperience kurara nevamwe vanhukadzi. Saka munhu aiti kana huri usiku ukamufonera aikupopotera, aingokufonera sometimes for 10 minutes overtoti ndava kunzwa hope. Saka ndakazoti ndangwavha ndikawanawo kamari kangu, ndipo pandakabva ndachizoti mubhazi ndisina kana passport, ndikabva ndachizosvika muCape Town. Ndakasvika, thanks God, ainge ari makuseni. Ndikabva ndabvunza vanhu parengi, ndikabva ndavaudza kurestaurant kwandainge ndichida kuenda. Pano umwe akabva andiitira iri Bolt, ndikanosiyiwa straight parestaurant ipapo. Ndichisvika ndikabva ndabvunza vamwe vainge vari mawaiters vaaishanda navo, vakabva vandiudza kuti iye ainge ari kukitchen. Vakaenda vakanomudaidza, akapopota akati, tarira uone kuti uri kundinyadzisa. Handina kunge ndakaziva kuti umwe wevakadzi vaainge achitomhanya navo, mukadzi iyeye akange achitoshandawo parestaurant ipapo, akange asingatozvizivi kuti ainge aine mukadzi kumusha. Ndakabatikana mukoma. Of course there was nothing that he could do to me, because ndainge ndiine mwana, but takazoti tava kumba, ndakarohwa shame. Akanditi, kuswera uchindinyadzisa, it was so painful kuti murume wako angakuita iyoyo. Saka ndakabva ndatongodzidza chidzidzo chekuti never trust a man gore racho iroro. Zvadaro mukomanashi ndakazowanawo basa, akati ainge asingadi kuti ndige ndichishanda. Ndikati nezvose izvo zvawakaita, kundirwadzisa, kundirova pamberi pevanhu, kundiita sekunge munhu asina kukwana, ini ndava kutoshanda. Akanditi iri bo, kana ukangotanga kushanda tobva tarambana. Mumwoyo mangu ndainge ndava kutozviziva kuti nezvose zvainge zvakaitika zvainge zvakangofanana nekuti tainge takatorambana, because how could he do something like that? Saka ndichishanda ndopandakatanga kufambidzana nemuNigerian. Munigerian uyo aipota achiuya parestaurant pandainge ndichishandawo ipapo, and then one day he asked me out. Sezvo ndainge ndagarisawo, ndakangoti ndongowanawo munhu wekungomhanya naye zvaizvezvi. So then that was when pandakatanga kufambidzana naye muNigerian iyeye. Relationship yacho yakatokura zvekutoti ndainge ndava kutonakidzwa paya, ndava kutotarisira zvikukutu. Saka tichifambidzana kudaro, one day ndakazoona nyoka
ndakaona nyoka mumotikari make. Ndiye akandidzidzisa kuti Mercedes Benz ndiyo motikari. Kana uchida motikari unofanira kuti unge uchishandisa Benz. Kubva ipapo kusvika pari nhasi ndiri munhu anongonakirwa nema Mercedes Benz chete, handina imwe model yemotikari yandinotombofarira. So this guy, he was so rich, but ainge akaomera. Handina unge ndakaziva kuti kuomera kwake kwaainge akaita, it was because of a reason. Ainge akaomera because mari yeurombo hautendedzwi kuti unge uchingopa rimwe zimunhu, unotofanira kuti unge uchitokumbira, then obvaudzwa kuti is it a go ahead or you can't do whatever that you want to do with your money. Izvi ndakazotozvizivawo nekutofamba kwenguva kuti ndo zvandinenge ndichifanira kuti ndige ndichiita, izvi handitendedzwi kuti ndinge ndichizviita. Saka ndaiti kana ndikamukumbira mari nditori padesperate, it's either airara neni. Pane pamwe pandakarwadziwa akarara neni ndiri kumaperiods, ndapedza kurara naye ndopaakazondipa mari. Ndakabatikana zvisingaiti, ndikati munhu uyu ndainge ndava kutomuonawo sekunge munhu anokwanisa kuzotovawo murume wangu one day, but what kind of a relationship is this? Relationship yekuti murume anotorara newe kunyange uri kumaperiod kuti akwanise kukupa mari. Saka zuva iroro pandakaona nyoka iri mumotikari, ndakati ndakagara mumotikari, I was just bored nekuda kweupenyu hwangu, because ndaimbopota ndichiitawo depression, ndichingozvibvunza kuti asina Mwari upenyu hwangu huchazovei ndichiona murume wangu achifadaya, achiisa mastatus aya ekundirwadzisa even papage rangu, because aitoda kutoti hama dzangu dzinge dzichizviona kuti ari kunakirwa neupenyu. Utsinye hwaaita, like my ex husband aikwanisa kutongoposta mapictures ake, it's either achinakirwa ari kumabhawa kana kuti aine umwe mukadzi otoposta paprofile yangu achitonyora kuti I love you baby, I regret, ototaura zita rangu kuti akatambisa nguva nemunhu akaita seni. Saka it was a very painful period in my life. Izvo zvakaita kuti ndinge ndichizova munhu anongogara aine depression yainge yakanyanyisa. Takange tisingazivika kuti vana depression unotoenda kuchipatara wotonopiwa medication wotoita senani. Saka ndaingotambura nayo depression yangu ndiri ndega kudaro. So I was sitting in the car mushure mekunge ndasvika pamba painge pachigara muNigerian wangu, ndikasvika asipo. So I was just waiting for him because ainge andiudza kuti in about 10 minutes time he was going to be home. Ndikutozvitora mavideos nemapictures paya. All of a sudden ndopa ndakangonzwa kuti muzasi meseat, and you know movement yesnake, nyoka inotongonzwika kuti apa pafamba chikara chisina kunaka. Saka pandakazotarisa ndikabva ndaona kuti painge paine nyoka yainge iri kubackseat, yainge iri yeblack, but musoro wayo wainge uri wegreen. Ndikabva ndati nyoka yakadai handisati ndakamboona nyoka yakadai before. Nyoka inonzi inenge iri yeblack ine musoro wegreen, igreen mamba here. Saka akazoti asvika, I was in a state of shock, ndisingakwanisi kana kutaura naye. Akandibvunza kuti what was wrong, ndakatadza kana kupindura. Akabva anditi so you have seen him. Ndikati seen whom? Akabva ati kwandiri big boy. Wamuona here big boy? Saka nyoka yake ine zita inonzi big boy. That is when I knew kuti ainge akaipa zita. Saka akabva anditi let us get indoors, there is something that is very important that I want to tell you. By then ainge achidaka kundiudza kuti ainge asingakwanise kundipa mari just for free, aingondipa mari chete kana kuri kunzi ndinenge ndamuitira ma-sexual favors, because ndo mhiko dzake dzeurombwa idzodzo. Tapinda mumba paya, that was when he told me kuti baby, zvaunoona inini I joined an occultic group. Handina kuda kuzvibhiliva panguva iyoyo paakandiudza kuti he had joined an occultic group. So akabva achizoenda neni mune imwe room. Tapinda mune imwe room, that was when I discovered kuti it was an altar room. Mufunge zvenyu mukomanashi umo maainge achiitira mhiko dzake, kana kuri kunzi panenge paine zvaanenge achida anopindamo mualtar room. Ndikati ndo zvazviri. Akabva andi-explainera, and then I started to understand kuti that is why
my man, he did not want to give me money asati arara neni, saka ndo zvazviri, I am dating a Satanist. Akabva ati baby, no, does not automatically mean kuti I am a Satanist, because maSatanist iwane kuchita zvavo, inini I worship the god of money. Ava kutondidzidzisa about mermaids, the gods and the goddesses of money. I'm understanding pai. Saka kuzoenda neni ku Nigeria, honestly speaking, even though I now had an idea that the guy that I'm dating Anita rituals, but to tell you the truth, I did not even know kuti kuenda neni nyika kwake akange achitoda kutoti ndige ndichijoina a cult, but the red flags, they were there, because aiva nemamwe mashoko aimbotaura kuti when two people are staying like this, then things go bad. I could not understand what he meant by that. When two people stay like this, when they know their secrets, things can go bad. Akabva anditi baby, I want us to go to Nigeria. Nigeria, ogaka paya, ndava kutoendeswa ku Nigeria na oga vangu. My mom, she was very skeptical, saka wafunga kuenda ku Nigeria, ndikabva ndati hongu. So I then went with him ku Nigeria. Tasvikako ku Nigeria, mukoma akandiudza kuti we could not go to his village. I was supposed to lie to my mom kuti ndainge ndichingotamba chiroora mu Lagos imomo. In the meantime, akandiendesa kune imwe temple, but ingori temple yevanhukadzi, umo mandakaona kuti mutemple macho makange muine vakadzi vainge vari 18. Vakadzi ava pavakandiona vakabva vanditi ndige ndichigeza, ndokubva ndatanga kugeza. Ndakange ndisingazivi kuti what was going to happen. Ndakararwa navo vakadzi ivavo, handizivi kuti ndingazvirondedzera sei, but vakadzi ava pavairara neni vakange vatova nezvombo zvevanhurume, but vari vanhukadzi, mukadzi chaiye. Vasati vatanga kurara neni vakange vasina zvombo zvakaita sezvombo zvevanhurume, but after vatanga kurara neni ndopandakatanga kuona kuti ko vanhu ava vatova nezvombo zvevanhurume, vava kutorara neni. Saka vakarara neni vakawanda kudaro, ndo yainge iri first initiation yangu mukujoina cult yechimwari chacho ichocho chandisingakwanisi kurondedzera nezita, because vamwe vanokwanisa kuzodaidza zita remunhu iyeye ndikazoita hangu macases over my life, ndikazoluza some of my beloved relatives. I am not ready for that zvaizvezvi. So brother, after the first initiation period, ndakange ndichifanira kuti ndige ndichizorara nethe grand master. Ndakatonzi ndige ndichitotenga lingerie but yemarituals, ndikatotenga nemamaski, ndikatenga zvekare neropa, but this was human blood. Ropa iri takaritengeserwa neumwewo uyo anoshanda ku-emergency services imomo muLagos, saka ndiye akatitengesera ropa. So when the night for my ritual yekuti ndinge ndichirara nethe grand master yasvika, ndakapinda mune imwe room ndikanzi ndige ndichizvidira ropa. Ndikazvidira ropa, akarara neni kusvika ropa riya rainge riri pamuviri wangu raoma. After that ndokubva andisiya. Pane zvinhu zvakazopinda mumwoyo mangu zvandisina kukwanisa kuziva kuti zvainge zviri zvei. Then ndokubva ndachizotorwa ndikabva ndachizoendeswa kune rumwe rukova, uko kwatakaudzwa kuti rukova urwo rwainge rwakayera. By then kwainge kwatova nevamwe vasikana vekunyika dzakaita seKenya uye zvekare nevamwe maSouth African vakauya vari 6. Vasikana ava vainge vatouyawo kuti vange vachizopiwa masimba, ari masimba ekuti vange vachizokwanisa kudanana nembinga dzinenge dzichivapa mari. Saka takabva tachizoudzwa kuti we are going to initiate you, this is the final round. Saka the final round zvichaitika ndezvekudai, pane varume vachauya kuzorara nemi. By then tainge taendeswa kune imwe temple, uko kwatakaudzwa kuti we are going to wait in this room. Kune varume vachauya kuzokutorai one by one. Anenge akutora anoenda newe mune room iyo, saka unofanira kuti unge uchirara naye. Murume anenge arara newe unenge uchifanira kuti unge uchizongoramba uchizongorara netype yevarume ivavo ka3 pagore. Saka varume vacho vakaenda vakanotorwa, ndisivi kuti ndingati
were they kidnapped from somewhere else. Saka vakabva vachizounzwa kusaidi kwangu, ndakabva ndachizounzirwa Musope. Ndakarara naye. Musope uyu akange aine nhengo yainge isiri normal, yainge yakakurisa mukoma zvekuti yaisvika mumabvi make. Ndakashamisika nazvo because zvinhu zvandakange ndisati ndakamboona. Ndakangoona rimwe video before remurume akange aine nhengo yainge yakakura saizvozvo, but zvinhu zvandakanyatsokuona akauya akatanga kurara neni. Bonde iroro mukoma ndingangoti rakandirwadza. Ndakaita sekunge munhu akange kutozvarisiwa because pain yandakanzwa ndikaita mazuva ndisingakwanisi kufamba, ndisingakwanisi kana kuita sei. That is how I was initiated. Fast forward paya tazobva kuNigeria. Me and my boyfriend, we then relocated from Cape Town tikambogara muZimbabwe, and iye akazodzokera zvake kuCape Town because aiti muno muZimbabwe it is hard. Meno zvaingotaura so after atora umwe musikana, saka musikana iyeye aida kumushandisa for marituals, but amai vake vainge vari munhu ainamata vari kudiaspora, saka vaiti kana vakanamata vari vose vari muhotel painge paine zvaainge achifanira kuti anga achizoisa muchibereko make musikana iyeye. Saka aibva ashaya power kana kuti nhengo yake yairara, because izvi aifanira kuzviita panguva yaanenge achirara naye musikana iyeye. Saka nhengo yake kuti irambe ichingopenetrata musikana iyeye hanzi yaisvika pakurara zvekushaya kana simba zvekuti aitadza kuramba achiita penetration kuzonosvika akwanisa kuisa mushonga wacho musikarudzi yake ange achikwanisa kuzomusacrifice. Saka izvi zvaikonzereswa neminamato yaamai ivavo avo vari kumhiri kwemakungwa, minamato yavo echitochengetedza mwana wavo even though ari munhu ainge achiita zvemusikanzwa kudanana nemaNigerian. Saka he then returned back to Cape Town. By then ndainge ndatova munhu ainge atozvimiririra, ndava kutowanawo mbinga dzangu. I moved out from home and then I started staying alone. Mama vangu akatobvunza kuti une shuwa mwanangu kuti unganzi waenda kuJoni washanda zvinhu zvako zvava kufamba zvakanaka, ongoti wava kungodzoka kumba muno muZimbabwe nenhamo irimo? Ndikati mama hamusi kundiziva. There was no way hangu that I could tell him kuti this is zvinhu zvitongoripo, this is what I have been doing, and ndatova munhu atori nemishonga. I could not tell my mom that. Saka ndakatanga kudanana nevarume vakasiyana siyana. Ndaikwanisa kuti kana ndikaenda kuCape Town for a vacation, varungu vaikwanisa kana kutorovana vachirwira inini, kusvika pakuendawo kuna naGermany ndikatoroorwa, ndikazongomudhampa mudhara iyeye. Saka ndikabva ndadzoka kunoko kuZim. What has brought me to you mukoma is this. I know kuti there are some of your followers vanogona kunge vari panguva yakaoma wherever they are, vachingozviudza kuti life yakamira hakuna kana kwairi kumboenda. Never compare yourself nevamwe vanhu because you do not know kuti umwe munhu anohasela zvakaita sei. Isusu vamwe vedu mukoma nashi kuhasela kwatinoita, tinokwanisa kupiwa imwe mari yakawanda nevanhu vatinenge tichifambidzana navo. When it comes to my projects angu andiri kuita, you can't outcompete me because meaning I can wait even though zvikanzi ndaita losses, but mari yandinenge ndichiita ndinoiwana negotsi. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi mari yangu yandinowana imari yandinowana kuburikidza negotsi, hanzi ndinoshandisa musana negotsi. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndine mbinga dzinondipa mari, vanoita mhiko dzavo uye zvekare vane nyoka inogara mumotikari muMercedes Benz yavo. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma nashi makadii zvenyu, please post my story makavika chitupa changu. Ichi chiziviso kana kuri kunzi ukazosangana nepassport yako inenge yakapostiwa on social media, chingongwarira. That is all that I want to tell people.
izvi ndo zvakaitikawo kwandiri mukoma. It was last year when we were robbed muHarare. Takanosangana neumwe murume uyo ainge achiti ainge akanhonga passport yangu, but from what we later discovered was that this guy akandibira passport. Saka vanokubira passport paya pakuzonosangana, pamunozonosangana wava kuda zvinhu zvako mobva matoburitsirwa mapanga. And it is so sad because takazobhadhariswa futi nemunhu wemotikari watainge tahaya, because munhu uyu akange aine mari yake ainge ainayo mumotikari, so he was also a victim. Akabva atorerwa zvekare mari, so we had to pay him because yainge isiri problem yake. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. We left Pretoria going home. Tasvika paborder tatova kuZimside. Tiri kuZimside kudaro, that was when apo murume wangu paakati asara vachitodhindisa mapassports, inini vamwe takange takatomira pabhazi, pakabva pachizouya umwe murume. Saka ndakatomboda kumukanda rafu, but ndakangoti zvekuita vanhu rafu hazvisi zvinhu zvinenge zviri bo. Saka akataura nini, but what bothered me about this guy was that akange achinua sulfur. That this guy is smelling sulfur, but handina kuda kumuita rough. I was just feeling disgusted nekuda kwesmell. Saka abva pandiri, but abva pandiri akandibata pashoulder. Handizivi kuti vanobane mishonga here or what. Murume wangu akazongosvikawo ndokubva tatongopinda mubhazi. Tagara bhegi rangu sezvo rainge risina kumbovhurika, rainge rakatovharika. I never thought much about it. Plus tainge tatopedza kakudhindisa mapassports and you don't even check. Takazototi tasvika pamba, ndainge ndisina network muroad umu. Ndo pandakabva ndachizoona messages from my friend akati, iwe Baba Nathan, meaning my friend's husband, vasangana nepassport yako mune rimwe group. My passport. Ndo pandakazotarisa and I checked and I saw kuti my passport, it was missing. Saka the first thing that came into my mind was like, thank God kune vamwe vanhu vachiri honest munyika yedu yeZimbabwe. So my husband then started to speak with that guy. Makadii zvenyu? They are talking paya. Ndisuwo tine passport iyo yamanhonga, so tozvifambisa same. Pane umwe truck driver watinokwanisa kukupai mafone numbers ake, then mobva mabatana naye, we are going to pay for everything. Tichakutengera iwo drink, tipay iko cash yenyu. Saka the guy then said, no, you know what, since I am coming to Harare, how about mongonditumidzira mari yekuti ndinge ndichiuyako kuHarare ikoko, since ndino zvinhu zvenyu zvandakunhongerai. So we just thought kuti tinge tichingomutumidzira mari yacho. Takabva tatumidzira mari zvechokwadi. Aitipa maupdates, ndava pakati achitoita sekunge munhu ari honest. Ava muHarare akatomboita zvimazuva munhu asingabatiki, ko munhu hachabatiki, what's going on? So then akabva achizofona nerimwe zuva, muripi? Kwandainge ndiri kwainge kusina network, tofanira kutoti ndige ndichitodzokera kuBeitbridge nhasi chaiye. Saka itai plan tisangane ndikupei passport. Mukudzokera kuBeitbridge zvanhasi toita same. Takabva tabatanidza mukoma, tabatanidza mari, tikabva tahaya munhu wemotikari, tikabva tachizosangana. Saka patakanosangana mainge mungori muchidust road, but kwakati sango, kwakati chisango uko. We never thought much about it. Takangoti sezvo munhu ainge atiudza kuti kwaari kwakaita kumaprazi zvechokwadi, uchita sekunge uri kuenda kumarondera, ndiko kwaainge ari. Tikatozvinzwisisa kuti munhu uyu is very honest. Hatisati takambosangana nemunhu ari honest zvakadai. Saka iye ainge ari mune imwe wish yainge isina manumber plates. Murume wangu atoburuka paya akatoenda akanogamuchidzwa passport. Apa murume iyeye mari, because tainge tiinewo kamari kedu katainge tiinako, it was about 50 something US dollars, yavakamupa ye thank you. Ndo pakabva pachizosvika kamwe kaHonda Fit kainge kasina manumber plate. Hana yangu kana murume wangu anoti paakaona Honda Fit yo isina manumber plate, achitarisa wish haina futi manumber plate, hana yake anoti ndo payakatanga kurova. Saka vakabva vatoburitsa mapanga, ende ndokubva vatongosvikawo pamotikari. Mumotikari mandainge ndiri ndiina driver, vakabva vatongoti shamwari tipe maki yemotikari. Ndokubva vatotanga kutorova driver, vakatiburitsa mari yose yauinayo. Akabva aburitsa mari,
motikari ainge aine 130 or so US dollars yavakabva vatora. Munyamawo watakaita ndewekuti takange tati tongohaya motikari ka1 tichida kuenda kunoona gogo ambuya vakaroorwa nasekuru hanzvadzi yavamwene vangu vanogara mumabvuku, saka taida kumbonovaona. Murume wangu ainge atora laptop yake, ane iPhone neSamsung, ndainge ndiine iPhone, driver ainge aine Samsung yake yaainge ainayo plus mari, saka vakatora zvose. Mukomanashi takazoedza kuita find my phone, hazvina kana kumbogara zvakabatsira anything, zvinhu zvakatongorova mukoma sekutamba sekuseka. Saka kana kuri kunze unenge uine passport yako inenge yarasika, then obva uchizosangana nayo pasocial media, advice yangu kana uine mari uri muZimbabwe uine zvikwanisiro, enda kunotora imwe passport, nekuti unokwanisa kuzorasikirwa nezvakawanda kutodarika passport iyoyo. It is better kungogara zvako waenda unozvitorera imwe passport, munhu ungomuudza kuti it is fine, munokwanisa henyu kungoirasa passport yacho iyoyo, because iye mukoma zvatakasangana nazvo zvakaoma munyika medu matova neimwe crime inotyisa. We went and we reported the issue, vakatotiudza kuti patori neimwe case futi yakadaro. Saka it's like a syndicate. Vanhu ava ndo zvavanoita, vanenge vanotaimira vanhu pamabhazi mubhodha, kana vakutaimira vakakwanisa kukubira, hamene kuti vanoba nemushonga here, vanozvifambisa sei, hakuna anoziva. Kana vakubira then vanobva vachizoisa pasocial media, and you know, if you see someone posting your stuff on social media, unobva watoti uyu ndinokwanisa kusangana naye, then wobva unosangana nemabhinya, wobva vakutorera. Ndiyo secret yangu, when you post muzongondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaure navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu ko vakagoiba sei iyo passport yacho, kana kuri kunzi inge iri muhandbag, vakaiba sei? Maybe vanenge vachishandisa mishonga, munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Let us try to speak with him comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi muri sei zvenyu? Please post my story makavika uchitupa changu. Ndanga ndiri kuitawo zvekurima, ndakasiya basa muSouth Africa ndokubva ndachizodzoka kunoku kuZim, but kusiya kwandakaita basa handina kusiya basa ka1. Ndakatombotanga ndamboitawo tuma investments kunoku kuZimbabwe, ndaona kuti ndava bomb, ndokubva ndasiya basa. Saka last year takatokohwa zvakanaka, tikatoendesawo chibage chedu, takange tisiri pakumhanya zvedu, tikachiendesa kuGMB. Mari yedu yakatouya iri mari yainge iri right, but Satani akabva angopindawo. Saka taita mari, taifanira kuti dai takatenga motikari, ndainge ndichida kutenga pickup even single cab, but nemudzimai ndo patakatanga kunetsana. Hamene kuti mweya wetsvina here usingadiwo chakanaka, ndo patakatanga kunetsana, tabata mari mumaoko. Ndo pandakaona kuti Satani ane simba mukomanashi rakanyanyisa, because patakangobata mari mumaoko tichinzi takwanisa kubata kubva zvatainge takaenda kuSouth Africa, hatina kumbogara takakwanisa kuunganidza mari inosvikawo kana 1000 or 1200 US dollars ka1. Saka ipapo mari yatainge tiinayo yainge iri 3600 US dollars yatakakwanisa kuwana, and apa ndiri kungocalculata zvekare nemazigi atakange takapiwa. Saka tainge tiine mari yedu yainge yakanaka. Tainge takati tongotsvaka chimotikari chekungotiwo tinenge tichingoshandisa kutakura zvinhu zvedu tichiendawo tichindotengesa. Saka pakange paine munhu ainge achida kuti tengeserawo Mazda yake, but takamuudza kuti hatina mari, tichingotiwo patawana mari tokupawo kana 1000 1500. Ainge akati hapana kana problem. Saka madam
vakangotanga kungotaura zvimwe zvainge zvisinganzwisisiki. Ndo pandakaona kuti Satan atori nemasimba zvekutodaro, because madhamu vangu vainge vari munhu aifarira development before that, but tabata mari vakatanga kungotsvaka tumwe tunyaya zvimwe zvakaitika tichiri kuSouth Africa. Madhamu vakatosimuka sekutamba sekuseka, vakatoti ndafunga hangu kumbodzokera kuJoni Mukoma. Saka takabva tachizoita division yemari, sezvo kushanda takashandawo tose, paitwa division. Ndakabva ndasarawo ndisina mari, madhamu vakadzokerawo kuSouth Africa. Saka madhamu vadzokera kuSouth Africa hazvina kuperera ipapo, nekuti madhamu vava kuJoni vakabva vandiudza kuti tinofanira kuti tinge tichitengesa maassets. Unfortunately ndipo pandiri, saka zvinhu zvangu hazvisiri kufamba zvakanaka sezvandaitarisira kuti zvichange zvichizofamba zvakanaka. Saka apa I'm struggling. As I am struggling, munongoziva kuti tigereka kumaruzeva pane mumwe mundara wandiri kuwirirana naye. Saka mundara uyu ari kundiudza kuti ane mamwe masecrets akaita sekuti ane divisi raainaro. Ndafunga kuti ndinge ndichingoritora divisi iri kubva kwaari, because anoti haana wekuti anokwanisa kusiyira nhaka iyoyo. Ndinodawo rubetsero kubva kune vedare renyu. Ndamboedza kuchema kuna Mwari. Last night ndainge ndichichema, Mwari wangu, tenzi vangu, ndoita sei? Ndikuda kuti munge muchindibatsira mune zvose zviri kunditambudza, but mhinduro yacho iri kunonoka kuuya kwandiri. Kana muinewo yaupu yamunokwanisa kundipawo Mukoma, ndapota ndibetsereiwo ndisati ndaita zvekuromba nekutorana nemadivisi awa emadhara. Mudhara wacho akabva kuMalawi. Hanzi ndine divisi iro randainge ndichishandisa apo paainge achiri kunyatsokurima. Hanzi aitozivikanwa nemukurumbira wekuti anogona kurima. Ndibatsireiwo Mukoma, mudzimai wangu ari kutonzi Muriwo. Saka ndainge ndiri mune rimwe gurupu, pane mumwe mukadzi akazongodhomoka, ndokubva angotanga kutaura zvaakataura. Saka vamwewo vasingandizivi vainge variwo mugurupu imomo remulocation kwatainge tichigara nemudzimai wangu, my ex-wife. Saka vakange vachitonyeya mudzimai wangu nekuda kwechihure chaari kuita kukanganisa mamarriages evanhu. Saka zvinorwadza kunzwa mukadzi wako achinzi Muriwo atova usavi hwevamwe varume. It is so painful. Ndakanzwa runyerekupi rwekuti ari kutodanana ainge ambori best friend yangu mulocation imomo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna pakaipa mukoma vedu. Hanzi ndafunga kuti ndinge ndichipiwa divisi. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Ngatitaurei navo mucomment section. Voita zvemadivisi here kana kuti kwete? Zvakaoma, zvinorwadza. Hanzi zvose zvakange zvichifamba zvakanaka until mukadzi aona mari yapinda. Hanzi takatiwana mari yedu yakawanda kubva kuGMB, but ndokubva audzawo amai vake. Saka amai vake vakabva vatanga kutaura zvakawanda kuti Mukwasha una kuroora this and that. Apa tikutotangawo kuti tiri kuda kusimukira. Hanzi ndokubva tanetsana. Mukadzi akabva ati shamwari, it's fine, indava kudzokera kuSouth Africa. Zvakangooma. Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava vadiwa vateereri ndo mamessages awo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.